Varume mungasazvibvuma henyu, but vasikana vemuZimbabwe vakutomboda kuendeswa kurehab yakasimba chaiyo chaiyo. Chimbondinzwiraiwo mashurari apawo. Kuva virgin at 20 years old is not a problem, but chirega kuganza because it's not an achievement. Imimi muri kundiudza here kuti zvakaita vasikana vakawanda vemazuva ano zvekuti munhu asina kumbobvira azvara, munhu asina kumbobvira ayamwisa mwana, anoita mapatapata emazamu akasvava, akasvinwa, akarembera kunga madrip emuhospital. Ndiyo here achievement yamunenge muchida kuachivha iyoyo, yekuti munhu asina kumbobvira aroorwa kana kupinda mumba anotenga bra rine casing yekujega mazamu nekuti anenge achidonha? Ndiyo here achievement yacho? Zvekuti musikana musi waanoroorwa, musi waanochata oenda kuhanimunhu, murume wake anosvikosangana nezimhango zikunhengo rakavhurwa zikusaizi 88, apa munyama wacho iye anonga aine kasaizi 33 kenhengo. Paya vasikana munenge makatoachivha here paya? Ndiyo here achievement yamunenge muchida yekupa murume achazokuroora zinhengo rapera grip, ranzwa nekukweshwa nevarume type netype, radonha temperature ratonhora kuti tonhu, nechibereko chazara mumhepo chakungobudisa zvimafarting sound, nezimuviri rapera mafeelings raakuda kutanga ratozorerwa lubrication kuti zvitofamba. Ndiyo here achievement yamunenge muchida mabhebhi? Ndiyo here achievement yamunenge muchida kuti musi wemuchato wako kumateresi kunonga kutori nemumwe mukomana anonga achikomenda kuti musikana uyu ari kuchata uyu nzeve dzake dzekuzasi hadzina kuenzana, imwe yakareba imwe ipfupi. Mumwe wobva akomenda kuti zveshuwa ndakazviona, asi ukambozviona here kuti kamusikana ako ukanyatsokatsemura kanobuda krimu yewhite? Zvekuti gore raunenge wakuzvifambira nevana vako nemurume wako, vapfana vemumastriti vanenge vachikomenda kuti Germany avo mvura dzinobudapo vari kumbodzigona sei, vari kudhidha mumvura dzega dzega. Ndiyo here achievement yacho yamunenge muchida? Musikana ari pavhidhiyo iyo yandamboplaya, vhidhiyo yandiri kukomenda iyo, hazvirevi kuti ndiwo unhu wake kana kuti ndizvo zvaari, asi munhu ari kuita content inotibatsira kuti tizive zvinhu zviri kuitika munyika. Tinofanira kuvatenda nekuti vari kutipa content iyoyo. Ndapota musazomuataka, ari kutoedzawo kutidzidzisa.